Chatingade kutanga nekukuzivisai ndechekuti mai vaLee vakasiyana nababa. Naizvozvo Lee anga achichengetwa naStepmother. Stepmother ndo vatawana varipo vatakwanisa kuti katikurukure navo tinzwe kuti chii chakanyatsokutora nzvimbo. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yedziva rasekwa uko kwaitika chiitiko chinosuwisa, chiitiko chemwana ane 7 years anga achidzidza padziva rasekwa namba 5 uyo akadonha mumuti kusvikira zvazolidha murufu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndini ndaigara naLee mukadzi wababa wake wechipsu. Ndakabuda uri musi wemandi ndichienda kugraduation yemwana watogara naye panyika namai vandogara nawo pamupatology. So ndakabuda ndakasiya mwana achitamba nevamwe. Ndabuda times ndakadzoka zvekuna around 3-4 ndadzoka ndikaona mwana masiro andamuita haasiriwo zvachinja. Ndobva ndamutora ndobva ndamubvunza, Lee waita sei? Ndobva nditi mama ndiri right. Lee hapana pari kurwadza. Mama ndiri right. Zvakandishungurudza zvokuti handaukwanisa kana kuti ndipinde naye mumba. Ndakabva ndabuda ndobva ndatenderera kuseri kuna mai vatogara navo. Lee ari kuratidza kuti ari kurwara. Ndobva wamubvunza vatoti handina zvandakaita sei handina zvandakaita. Ndobva wambomubvunzisisa akazoti ndakarohwa nemumwe wangu tichitamba. Makarohwa nemumwe wangu muchitamba bva waita sei? Ndakabva ndadonha padombo ndakabva ndaminyunguka ndararira ruoko. Saka ruoko ndori kuita sei riri kurwadza. Tagara ndobva tamutora futi ndobva ndabva ndaenda pana mai avo vatogara navo. Mwana masira ndamuita haasiriwo. Ndikuona zvaita sei zvachinja. Vamutora, Lee chii waita sei? Ndobva ati ndandichitamba ndichispina saka ndadonha bva ndararira ruoko bva raminyunguka. Time futi agara vamubvunza futi vamutora vamubvunza futi waita sei? Zvikanzi ndofunga apa ndandarara ndatadza kuita sei? Ndatadza kunyatsorara ndararira ruoko zvisiri bva ramukarisa sei richirwadza. Ndabuda ndaenda naye kwadhokta. Ndakutoona kuti munhu ari kuita sei saidhi rakutorembera zvezvekutokota modai somo. Dhokta tasvika kubva wabvunza mwana wakaita sei, tichiti tikabata ruoko kana kuti akawarairwa zvezvi ndikamubata ndoti chimboya panapa ndobata ruoko ndorisimudza ndepapi chepi paunyatsorwadza oti mama ndiapa achibata nemuhava hachisi chimota here. Muri kuita sei? Muri kuita kubaya here? Zvikanzi ndozvamuri kuita. Kati pamwe chimota chigaragara ndichimubata kudai so oti izvezvi panyarara aitotamba Lee. Ndobva ndaita kunge ndazvitinyarare zvaita zvinoita kakuuya ndomubvunza nekutomubvunza twice a day. Pandomubvunza paipa oita kunge apindura kuti mama ndiri right hapana pari kurwadza nditenga mapenyizi ndichimupa. Pandakangotanga kusimudzira musoro ndamupa raisi bvadya. Ndichidzoka mwana anga ari ndobva ndamutera ndichidzoka ndobva ndati wapedza here kudya? Zvikanzi mama ndandichirutsa. Warutsa chii? Ndarutsa raisi nemasai. Hamuna chimwe chinhu chabuda? Zvikanzi handina, iraisi nechi nemasai. Wanga wapedza kudya? Bva tovhara chikafu chako. Bva ndatovhara chikafu. Saka apa uri kunzwa sei? Ndobvati mama adai maita kuti ndimborara. Ndobva ndati right. Ndobva ndatobva panapo bva ndadzokera kuna mai avo. Mwana wangu anga achiita sei? Anga achirutsa. Izvo ndikunzwa kunge mwiri wake uri kuita sei uri kupisa. Taenda naye kwadhokta vakanditi mwana haana statement iri kubatika rekuti akaita sei. Nekuti mastatement ari kutaura akaita sei akawandisa. Ibvai naye panapa handikwanise kumurapa. Temperature kuratidza kuti yakakwira. Saka ndikamubaya injection kana rikudzikisa temperature zvinozonetsa mangwana.
tozoya panapa takurovana, mwana aita zvimwe zvinhu, pamwe ndabaya injection risiriro. So endei nemwana kupi kuclinic, but kana makwenda naye kuclinic unotodiwa statement chero pari kunyazite pari kunyazorwadza, chimbogarai nemwana pasi, tadzoka naye madhiri apa vomutora pakumubvisa hembe dai ndo vakaona kuti mbabvu ingakaita sei inge yakazvimba ko apa pasi kurwadza akamutanga achaita pasi hapasi kurwadza li usiku kana kuti ukamubata dai so uchida kunyazonzwa ndepari ndovati pari kuita sei pari kurwadza ko ruoko ombokuti harisi kurwadza pandakangotanga chete kusimudzira kuti takuenda kuclinic vamwe vanditi endai naye parujeko uchinzwawo nevamwe vachinditi nyangwe mukaenda naye parujeko apa hapana x-ray hapana zvikwanisiro mukanobva matransferwa kupi kupari saka chimunengai kupari straight vamwe vanobva vanditi kured cross mugona kubatsirwa chi in time endai naye kured cross tabva namai veapa ndo vaimira neni tabva taenda kured cross tasvika wakanditi consultation $10 kuna doctor tabhadhara $10 taenda taona doctor vandipa udiwa x-ray shoulder $15 ndabhadhara ndaenda naye mwana zvikanzi ruoko rakadislocate paakazotaura wakaita sei shamwari but ndakadonha muti umu statement ndangatobuya nekamu 5 year old kari pasirapa kati shamwari udza muwako chokwadi kuti wakaita sei wakadonha muti ndopandakamutora li ari apa shamwari dzako dzese dziri kutaura kuti wakadonha muti ndodzechokwadi mwana ipapo ndakazvininipisa ndikapfugama li ndokumbura kutaura chi chokwadi akazitaura zveshuwa mama ndakadonha muti wakadonha muti wakaita zvekuita sei mama ndakahakira ruoko saka pawakahakira ruoko kogumbo rakahakira saka ani statement racho rangasinganyatsobatika aida kuramba achiita sei achibvunzwa pawakazohakira uraiti wakaita sei pandakazongoregedzera ndakasvika ndikaita sei ndikadonha kana mukatotarisa pasi pemumango pane matumbu ndakarovera chi padumbu taenda naye ikoko achova x-ray yeni papa payabva yanzi futi iri kudiwa yechest yatorwa chanzi rib rakazvimba but handisi kuona paine chi pane problem saka ndoita sei zvikandimhanyai naye kupari ndobva ndafonera baba wacho ndikati mari yandandinayo ti ndabvisa $10 35 yaenda kuma x-ray ndandine $50 ndasara ne$5 ini kupara ndite sei handikuzivi ndoita sei maive apa wangu watobudawo kutauni vane zvawaifambirawo ndova ndakafonera manje inini mari yese ndashandisa zvikanzi nadhokta ndakunzwisisai chiitai kuti mumukire mangwana makuseni moenda nechi nemwana sezvo makati nonokerei nemwana ende naye kucliniki mataura statement rekuti ainonoka kutaura haana kutaura nenguva mwana kuti mama ndine pakati pari kundirwadza ndakaita zvakati ndo zvakaita sei zvakandikuwadza taudzoka kunokumba baba wacho wakanditi ndine $10 saka ndoita sei shamwari yacho yanga ine mari yavo ikaita $25 naiva apa ndo wakati ndokuperekedzai tasvika makusei ndageza vana ndapedza maiva apa ndokati toenda izvezvi kati handii time wachitonogeza wapedza kugeza ndopa wakandifona ukati rwendo rwangu nini asichafambidzani pamwe chete kumba kwedu kwafiwa wakafirwa nemwana watete wako saka ini ndatomirwa kubhangeti ndakutoenda sandoita sei mai vatogara navo vayanga waenda kwati ndo vanhu vatoziva kunoku zvekunoku ndo vandotodyidzana navo kana munhu amune matambudziko ndo vandomira navo ndoita sei ndogona kuperekedzai urati kupari ndokusiyai pagedhi ini ndotoita sei ndodarikira ndakunokwira mota kugeza panyine zvemukati handachindoziva ipapo mai ndinotokunzwirai tsitsi kuti ndoita sei but hapana chokuita sei chekuita ndikafonera baba wacho ndouya here ndikati achitouya tiende tikatakura mwana nema-x-ray 2 atatamutoresa tikaenda kupari takaswerako takadzoka kuma-1 around 2 kunze koyedza dhokta achinzi ambobuda aenda kuemergency taenda kwadhokta wekutanga akati ruoko rakadislocate mwana anofanira kuti aone dhokta wemabhonzo ina handisi dhokta wemabhonzo tabva pana dhokta waitagara mwana akati akagara ndakagara naye akatanga kuzvimba pana side rese rakatanga kuedzera akati kunyanyogara akanditi mama ndoda kurara manje kunoku akunangana pekuti uite sei urari vandamutora
pandambomuti arare pabhenji kudai sokati hapasi kuita sei pasi kurarika. Ndamutora ndamugadzika pamakumbo, uyai vaya nababa wacho panze ndovaiwa naye. Ndamutora agara pamakumbo. Mama, kwese kwamuri kuenda musandisiya. Ndikati ndinewe. Chiti ndikasimuka ndoda kuenda kutoilet, ndamuperekedza ndoenda naye ndodzoka naye togara. Patikazoona dhokta wakati ariko zvishora kaita sekakati siloketi ndoda kudzosera panzvimbo. Chichagayi mushonga wandinyora mapirizi zvese ndiri kuchida zvese zvakakwana. Ndakanyora I think zvinhu 4 injection 2 ingine mushonga here handichinyatsosiya. Ndinoda zvese zvakakwana ngapashayikwa chinoita se chinoshayiwa. Ndibva ndamhanya mafamasi ekunze ndokwandakamhanya. Mukati mupare mwemene ndakapiwa ninge 2 wakanditi imwe makuti unotsvaga kunze. Ndakamhanya ndichakora $8 ndo mari yandandasarwa nayo. Ndadzoka kati bali mari yatese iramba kukwana. Shamwari yangu ndakazotumira $20 ndibva ndashandisa 10 kutenga mushonga. Ndadzoka ndakaenda nemwana zvekuti queue nepayanga irika dai pasina nyasha dzaMwari dzekuti vanhu vainzwa tsitsi nesituation wakati mwana ari kurwadziwa ngaatanga akakuita sei kupinda. Mwana ndiye akatanga kupinda. Tapinda akabaya manjection akatanga kurotomoka. Mwana arotomoka zvasinganzwisisiki. Apinda akabayiwa aiswa mushonga uya. Mama ndikurwadziwa shingirira ndaimushingisa shingirira ruoko kusvika rakaiswa panzvimbo radzosera panzvimbo radzosera kusvanzi ruoko raita sei radzoka panzvimbo. But kuti tinyatsomeka shuwa kuti ruoko radzoka panzvimbo pari kuda imwe x-ray. Asi manje ndoita sei zvikanzi apa kutoda x-ray nhasi chaiyo. Saka apa zvoitwa sei handina kana mari. Zvikanzi munonochema nawo kupi ikoko vanobva machikwereti mozobhadhara. Ndafamba naye mwana ndakunoudza baba wacho message kuti ndozvandauya. Chiendai naye ndaenda naye ndasvika akatorwa x-ray hii aminosinge batanizireni panapa here ndanyatsoverenga ndanyatsosinzwisisawo. Atorwa mwana zvikanzi aiwa ruoko raita sei radzoka panzvimbo. Tanyorerwa mushonga takanyora inge parasite nemumwe mushonga zviri 2 nezvatakanyorerwa. Tatenga mushonga baba vacho akaenda kufamasi vasvika vatenga mushonga vanzi manyorwa maparasite nemushonga zvakangofanana ese mapain killer tengai 1 mushonga. Voita saizvozvo vakatengeswa 1 mushonga ndo wataimuka mushonga. Mwana saka akazoshayira kunokumba. Akashaya kunokumba tatogara naye. Ndakamboedza ndipandaigonda mwana wangu akaramba kutaura chokwadi. Azotaura chokwadi angaparara mwana asi zvakaoma. Kana baba musi wacho ndakatoswera naye ndakatomanikidza idya raisi uone kunwa mushonga. Akati mama ndakaguta wadyei wakaguta. Mama ndakaguta. Kati unondiomesera ukaramba kudya chikafu unondiomesera zvokuti kubva musi woyu handina kana kudya handisi kukwanisa. Kati unondiomesera ndakamanikidza kudya raisi riyari netii ndambatii. Akadya mwana ava ndobva ndakatouya kuno kuseri vanati mwana uyu ari kundirambira chikafu. Chiti mama ndakaguta. Wakauya apa akamuti naili ukaramba iwo kudya mai vako vanonzwa sei wakakutarisa so ine nzara izvezvi ona havana kana kudya uda kuti vaite sei. Ndakaguta zvikanzi mai mushonga unonwa sei mushonga unotoda kunwiwa nemunhu akaita sei akadya. Ndikasvika pakusendera apa wacho pameseri ndikati ndoita sei ndifonera mama wako zvikanzi havafonerei vaita sei wauye wanditora. Ndakanyatsoona kuti vanhu vangu vasingawirirani kana nhamba dzamai vacho handisina handina. Ndikati ndikauya ndikavaudza mwana ndozvaandiudza. Vakakwanisa kungomuti kudya chikafu. Akadya mwana chikafu tikatoswera. Mama ndoda kurara akamborara pamwe pacho ndaitomumutsa chimbouya umbotenderera umbofamba umbotira kuti ambotamba nemwana but aidedzera kuti mama ndikurwadziwa. Ndoita sei ndipei mushonga ati chikafu ndikupa mushonga. Mira ndichikugesesa ndikatomugesa apa mai ava vakamira apa
mamugeza ndapedza ndobva ndatomupa hembe tichipfeka hembe tichinobvisa hembe panze apo uyu ndatomugeza akarara. Mama ndiri kutadza kupfeka hembe ndakafunga kuti ari kutamba mwana ari kunyika ati Neli unosvika kupi ndichikupfekedza hembe ndoda kuti ushandise pese pari kurwadza kana riri ruoko usagara wakaita sei wakaridai rishandise parisiri kuda kudai woita sei wotiraya kuri ningirikini kuita kuti rishande. Asi mama handisi kugona kupfeka hembe ndikatora hembe dziye ndikamupfekedza. Mama pamuri kuenda unogeza pamunodzoka ndinenge ndarara ndikamushamisa ndikati usarare kuda kutobuda newe usarare zvandi mama ndine upi kuda kurara ndikati usarare da kubuda newe pane kwatoda kuti ndanoona mesi mageza uyarara ndikutodzoka ndichimudza iwe usaite sekusarare. Akateerera mwana ndakadzoka akazemera pambedhi akadai so ndikandoenda newe kwadhokta anga kuita mapundu panapa ndoda unonzwa kuti chii mapundu auri kuita ndobva ndatoti oenda kuna mai avo pachachuka ndobva ndati ndikumbofunga kuenda naye padhoko unomboona kuti chii vambotarisa chi mwana mapundu ari kuita ati hakusi kuswera akarara here ati handichazvinzwisisi ndomapinda ndakaita ndafamba ndabva ndamusiya ari mumba ndati achimira nditese ndikuwaridzire tanga nditarisa dhokta varipo ndatomuwaridzira apinda makumesa ndatobuda namai avo achitonditi hakusi kura kuti ari kuswera akarara here mwana ndikati ndaperera ndichaziva zvokuita sei zvokuita ndobva ndabuda nawo ndasvika apa ndobva ndaona dhokta wauya patachu wane patient yauya wai to attend ndobva ndavatsanangura makaenda nemwana kupari ndikati max-ray apo zvese zviripo tikaenda kutokumbira kuti mumboita sei mumboonawo zviri sei watonditi mukwanisa nekuita sei kudzokera naye kupari. Saka mwana uyu anga ane makore mangani? Makore ane 7 years. 7 years. Anga achienda kuchikoro? Anga idzidza kupi? Panumber 5. DZ5. Zita rake rakazara ndiani? Lim Sarabani. Alright. Kumushande kupi? Kwamutoko. Ndingati pari zvino tisati tanzwa urongwa hwokuti Lee acharadzikwa kupi patataura nababa vake panhare vari kuti dzimweni nguva tinogona kuenda kwamutoko asi dzimwe nguva atinogona kuzomuviga muno muHarare tichinge tawana zvizere aiwa tinouya tichikuzivisai. Asi zvinorwadza zvikuru muzera iwoyu vana vadiki pavanenge vachitamba paya kumwe kutamba kunogona kutozopedzesera kwaLeader murufu. Ndochirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.